Kasiwe zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu konai pastor. Mwari akukomborerei nekusangana nesu mukati mezuva ranhasi. Regai titarise umwe mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu maringe nevadzidzi kana nditi vaapostori vaJesu Kristu, so that I avoid confusion. Pabvunzwa mubvunzo panapo uri kuti iwo konai pastor, vaapostori vaJesu vakasara vari vangani? Acts chapter 1 verse 15 to 26 inoita sekunge vakasara vari 11. Acts chapter 9 yoti Pauro maapostora. Ndibatsireiwo. Saka in other words, abvunza mubvunzo yari kuti ina ndichanzwise nyaya yavapostora iyi kuti vakambozombonyatsosara vari vangani, because ukaverenga pamwe zvinoita kunge vari 11 pakanzi chitsvagai umwe anoreplacea akatsvagwa Matthias, but uzonzwa zvakare kuti Paul anga ari muapostori. Saka vanga vari 13 here, vanga vari 12 here, vanga vari 11 here, vanga vambori vangani vapostori ava. Regai tange taverenga kuna Acts 1 verse 15 to 26 yacho yataurwa. And in those days Peter stood up in the midst of the disciples. Altogether the number of names was about 120. Okay? My disciples aya vanhu vakasara vachiteera Jesu, once they were about 120 after Jesu aenda. Men and brethren, this scripture has to be fulfilled, which the Holy Spirit spoke before by the mouth of David concerning Judas, who became a guide to those who arrested Jesus. For he was numbered with us and obtained a part in this ministry. Now this man purchased a field with the wages of iniquity, and falling headlong he burst open in the middle, and all his entrails gushed out. And it became known to all those dwelling in Jerusalem, so that the field is called in their own language Akeldama, that is the field of blood. For it is written in the book of Psalms, let his dwelling place be desolate, and let no one live in it, and let another take his office. Therefore, of these men who have accompanied us all the time that the Lord Jesus went in and among us, beginning from the baptism of John to that day when he was taken up from us, one of these must become a witness with us of his resurrection. And they proposed two, Joseph called Barsabbas, who was surnamed Justus, and Matthias. And they prayed and said, "Oh, you Lord, who know the hearts of all, show which of these two you have chosen to take part in the ministry and apostleship, from which Judas by transgression fell, that he might go to his own place." And they cast their lots, and the Lord fell on Matthias, and he was numbered with the 11 apostles. Kuti tiri kuti vanga va 11 because Judas akafa achibva replaced na Matthias 12. Ko sei Paul achizotaridza zvakare kuti muapostori. Okay? Mukaverenga Acts chapter 14 verse ya 14 inofana kubudisa pfungwa iyoyo. Acts 14 verse 14. But when the apostles Barnabas and Paul heard this, they tore their clothes and ran in among the multitude crying out. Asi vaapostoli vakati vanzwa izvi, vanzi vaapostoli vacho ndi Barnabas na Paul. Papa 12 watatotaura mumashure, but you won't find Barnabas and Paul ipapo. Vaisava but vakunzi vaapostoli. Saka vanga vari vangani. Saka sofa tatoni 14. Mukaverengawo zvakare Romans chapter 1 verse ya 1. Romans 1 verse ya 1 inobva yati iyo, Paul, a bond servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated to the gospel of God. Akawanda mavhesi anodaro Paul. Unoona 1 Corinthians chapter 6 chapter 9 anobva atorati handisi maapostoli rese vamwe vese vana Peter vamuri kupa zvokudya. Handina kodzero here kudya zvemutemberi. Saka Paul was an apostle. Barnabas was an apostle. The other 11 were apostles. Matthias was added as an apostle. Saka chii chiri kuitika? Nyaya inopinduka bedzi tikanzwisa kuti inzwi rekuti apostle rinorevei. Apostle inzwi rakabva pachiGreek. Vara rechiGreek racho ndi apostolos. Apostolos. Apostolos zvinoreva a delegate. Apostolos zvinoreva messenger. Apostolos zvinoreva one who is sent forth with orders. Anonzi apostolos. Okay? Saka tichishandisa kwekutanga primarily we are referring to the 11 vakasara after Judas afa. But broadly apostolos sekutsanangura kwataita inoreva anyone else anodanwa kuti aite basa on behalf of Jesus Christ. Panenge paine calling any other eminent Christian who teaches the Christian doctrine or belief. Sa vana Paul, vana Barnabas, vana Timothy, vana Salvinus, vese vanzi maapostles. Sa musanyanye kubva manetseka yenyu munhu waMwari nenhamba. Originally they were 12. One akacommita suicide, akasara vari 11. Umwe anonzi Matthias achibva atsiva uya. But vamwe vese vakazodanwa kuti vaite basa rimwe chete raitwa ne12 ava vanonzi zvakare maapostles.
Paul akadanwa on his way to Damascus, he became an apostle. Barnabas, the same thing. Timothy, the same thing. Silvanus, the same thing. Saka hatina a specific number yatinoti vakasara vari 12 kana 15 kana 16 because ani nani akazosara adanwa with specific orders as a messenger, as a delegate yedenga kuti aite mission to bring Christianity to the people of God. Munhu iye anonzi apostolos, apostle, akadanwa, akatumwa with specific orders. So it becomes very tricky zvakare kuti nini madzora ndingozviti I'm an apostle. Ndona vanhu vazhinji mazona vakunakidzwa sere kutakura title iyo apostle madzorera, apostle Edward, apostle ningi. You need to be very sure kuti wadanwa with specific orders to preach the gospel of Christ nekudana vanhu kuumambo hwaMwari usati wabvuma kunzi apostle. Saka zvakakosha izvozvo. Otherwise hatigoni kuvharira kuti hakusina chinonzi apostle because inongoreva a messenger, a delegate, someone who have been sent forth with orders. Ndo zvinoreva kuti apostolos. Ndovimba kuti tabatsirikana kana zvisina kunyatsojeka, sunungukai zvakare to give us some follow-up questions. Tinoramba tichibatsirana. Amen.